Saka mimi will put your questions here. You need an answer, and I'll tell you the truth. What happened? What is me? Who are them? To me, firstly, I was a young boy. Looking at an age like 7 years, 4 months. Then I wrote my first songs. I think they were like 5. Yeah. Saka ndo pakazoya veZBC ku Hatfield. Then vauya ndopampaina na Wilson Chivaura ndiakasara ari pabasa. Ana uyu panouya angari mwana mudiki wazuva angari mufano kwana about 7 years mama kutenda Hatfield mna aiwa tave police camp. My father was a policeman. Obet Nyamayaro was on. Saganina was a young boy. Clopas Nyamayaro was on. Then at a later stage, Ndopata Zisakahari was on. Then Daganyura ma book, ma lyrics, ma songs. Sakaruko na munuga pa Hatfield primary. Ndopa ifunda varungu. Ana Ian and the pampaning Ian, yes, Ian Rush, Ian McIntyre, Ian McLeod, Ian McLaughlin, Ian McLaughlin or McIntyre or something. They were like 7. I think Ian Smith Angaripo. Yeah, was on Margaret. Angaripo. Ana Margaret, ana Elizabeth, ana Dobampana na Robertson and all the way my friends was on. In fact, I gonna zokunzi kwa kune rusara ganda ko. There wasn't nokuti ndakavataura one day ndikati nini ndikuda kufunda pachikoro penyu isusu zvikanzi give us 2 weeks till we gather our parents and it. Then taita gather tovapa nyaya wataura iva ndobva kwapera 2 weeks. It just happened ndakanzwa kundishedza richienda kuchikoro taenda kumagambuzi zvikanzi Clopas come here ndobva ndauya zvikanzi your dreams are come true. Tataura nevabereki zvanzi ngautifunde pamwe chete nevarungu. Manje the thing is vabereki vedu isusu vanga vakaomera mari urikonoku nokuti pagore taibhara 55 bob. It was British money iyoyo. It was yanzi 5 shillings. Yeah, 5 shillings. Yeah. Saka then apa pachikoro chevarungu it was azi 10 nechishanu yanzi 15 bob. Yeah, 15 bob. $50. Yeah, $50 like was on. Saka manje kuti vai afford kozouya futi you must be in full uniform. Une blazer, une juzi, une masocks, une zvokuti isusu takasvika like standard 4 tisina mbopfeka boots. Unoziva wazona. Saka vanga vasingadi kutenga wazona, asi wachitambira mari vari mapurisa ndoza wazona. Ndo zvinhu zvainetsa kuomera mari, but tingati kuomera here mafamilies anga akati kurei nokuti waigona kusapota kwababa mudiki wabangu wazona manje. Saka ndo nyaya yaitika that time wazona manje. Saka ndobva kwatora but one anenge akaenda ipapo ndiuyo akazopedzera kutamba tennis ainzi Genius Chitsikwe yega wazona manje ndiye akazoenda ipapo wazona manje. Nevamwe ava vamwe vakaenda ndopava vakazogaya varungu kuti no kuti vauye kunoka vanhu ngatiise chikoro mutauni chiripo chimwe chaive nechekumudhuze kumusoro
kunenge kunana second avenue kuya kwako yeka wazona chainzi chiko iyo ndonga Peter House or something like that wazona yeka ndopa vakazoita kuti ndonga hakunetseka transport rekaende kuti akakwira ari kuHighfields muMbare uri muFakozika anomburukira mutown obva angoenda ipapo wazona manje it was only I think the publicity foot was more zvanangomo naMugabe zviri tu takadzvanyirwa zvokunyeba wazona ivo varivo varikuda kuzotidzvanyirira wazona tarisai manje wati grade akaema manje ndokunga uko kako vekumasabhabhu vapa top position vana wazona kana schooling system yacho uri kuona kuno kuvatouraya zvikuru wazona vari kuitira mabasa and all that wazona zvokuti ava vari kumasabhabhu vanongoramba vari pamusoro wazona iwe ungoramba uri tsuro yemusango wazona haumbofa wakaita tsuro marasberi saka zvandiri kuda inini ndanyora dzimbo unoziva as from 60 ndakanyora ite young age 1960 yemanje 2020 saka 60 years kana sendi unoziva mapurisa ndo akatotibira handiti akatumirwa maenvelope that's when corruption started wazona now the blame the hierarchy varungu vanga varipo and yet nigisi murungu haabude muhofisi achisunga munhu musunga naine wazona manje saka hapana up to now munhu anongopara mhosva unonzwa nza mapurisa anoitei hapana chano wazona manje taisu tega manje kupera kwainonetsa nokuti what happened now chandinoona igreediness handiti nchigara kunoku nekumajubek noko suddenly wawa kumusabhabhu ne12 rooms panodiwa motikari yakada iyi nemukadzi wako boda unozviwana kupi naye unoziva ukawana 4 rooms kuti uizadze 4 rooms inonetsa vazhinji havasati dzakasiyiwa nevabereki hasati 12 rooms unodziwana kupi wazona manje that's what happened mazona I think people vanofanira kuti uchimboge ukabva kunoku pamoenda sabhabhu yakaita saSunningdale wozobva Sunningdale wozoenda kusabhabhu kunhinge kunana madhildil handiti haikuno all of a sudden wamuka uri ikoko panenge pakabva varunguka hauna kana umboiforera hauna kungonyuka sehowe kana wakudya hauna kurima hauna kuita hakuna waunoziva kana marelini wakungoti ndiri next door nebheyava murungu akagadzira tara zvese nendege iwe uchiita chindege chemashanga Alright, munida kuti ini ndakazoita Dynamos tiri vana adiki unoziva pana mudhara makarimi iwewo ndobva taita sei hamene kuti paitamba mhondoro neGazaland uri kuona hamene yakahwina ipapo iGazaland yakagwesa 1-0 kwasara ninge 13 minutes or 18 minutes bhora riperi 1962 ndokupera kweseason but in reality on the field Dynamos yakazotanga 63 uri kuona manje saka zvese neuniform kuti inoita blue yoita pablue pachipoita white like the sky here tichireva kuti sky is the limit sky ine makore white handiti ndoti white tiri muDynamos koya
ameni zvataitarira kuti irambe iri pamusoro sky is the limit ndo blue manje wazona manje saka yowandirwa nemasapota yowandirwa nemaplayers wazona ndo pana